Urimumwe wevamwe vanoda kudya chestnut, asi washaya kuti ukabika unobvisa sei makanda kana kuti unoaita sei kuti asanamire pane chestnut. Nhasi ndauya nechidzidzo. Unosoka chestnut mudhishi for 15 minutes. Ogeza, wodzumburudza. Otora machestnut ako, ocheka nepakati sezvandaita sezvizvizvi. Saka unocheka kuitira kuti asaputike kana uri kuita yekuisa mu air fryer kana kuti mu oven. Saka ukaacheka sezvizvizvi haachanamira ganda, uye kana ukaisa mu air fryer haaputike, kana mungave mu oven haaputike. Oisa mupan sezvizvi obika for 10 minutes. Kana zvaibva oisa mundiro. Apa machestnut edu aibva. Apa point yekuti taakukwanisa kungobvisa makanda aya zviri nyore sezvizvizvi. Tiri kuona panapa chestnut rakachena risina kunamira ganda. Saka harinetse kubvisa kana radai. Ingave air fryer kana kuti ingave oven, warigadzira sezvizvi harichanamira. Uye chestnut kudya kunofarirwa nevanhu vose. Pauchagona kuzvibika saizvandaita izvi nhasi, uchaona kuti uchafarira kuti ukaona chestnut chero musupermarket, chero kuye kwatinoenda tichinowana musango. Anonakidza kudya machestnut aya kana akabikwa sezvizvi asisina makanda uye ganda riya risina kunamira. Saka uchafarira kudya chestnut semazuva ese. Zvakawanda zvandichakudzidzisai maererano nenzungu iyi inonzi chestnut. Vanoiti roast chestnut kunoku. Saka ngaticherechedzei. Bikai, teerai recipe yandakupai nhasi.